Hello, manera kanaka guys. Ish, Mosha kundifonera. Ish. Mosha kundifonera, Mosha ngambomira mbijana ndozomufonera beki. Ndatirega nditi apology vabereki. Kumbira regerero kana wakanganzi wakanaka nditi unongoshiwa uri kubatsira une information yaunenge unayo anditi wozoona kuti maybe zvabuda zviri wrong kana kuti zvabuda zvisiri izvo anditi maona nziko makumbo haufa aiwa makumbo andiri kutofamba ndandakatopfeka gogo Kelvin anoona saka sorry ndangoti nditi vabereki vari pano vese vabatika ndanichikuonai vamwe vepano vamwe vasiri vepano vanga vachitadza kubatikana mazobvunza mubvunzo isiri iyo pavabereki vari sensitive mazodini anyway vabereki sorry yenyu handitika kana mabatikana nekubvunza kwandaita ndandiri kuti ndivapewo information anditi vabereki nekubvunza zvinhu zvatinazvo munoziva regai ndikudzei zvinoitika kana uchitsvaga panonzi pashayikwa vana pakadai soo handiti munotarisa all possibilities vabereki handiti regai ndikuudzei nimi comment section anditika acknowledge ndipo pane era ipapo chimboteererai imboniteererai ndimbokuudzai acknowledge tere imboteererai ndikuudzei kana tiri zvakafanana nenyaya regai ndikupe example yenyaya yalivi munoziva kuti panyaya yalivi right now anditi kune vanoti akashaya kune vanoti mupenyu anditi isusu vari kubatsira kutsvaga mwana every information inouya it counts muri kunzwa every information inotouya inotobatsira anditi manzwa ndosaka makanzwa ndichiti kana uine any little thing uya nacho chinototibatsira because tiri kuwana maleads every day maleads anotouya kuti mamunoti ko ingapo koya futi mangwana imoti ko zviri kumbonyatsofamba sei andimaona saka panguva dzakafanira idzi guys kana muchibatsira vanhu hazvibetseri kuti ndiholde imwe information ezvatokwanisa tibvunze probably vabereki vanenge vasingazivi let's say handisi kuti ndizvozvo let's say chinenge chiri chokwadi chezvinhu zvavasiri kuziva vabereki chiri mumaaudio ndonyarara inini vanozoziva sei ndiri kungobvunzawo hangu guys I'm asking you in good bona fide handiti paita nyaya yekutsvagwa kwemunhu kana kuti kwevana handiti vabereki vanenge vachigara kumba havazivi zvinoita vana poita information isina kuenda kuvabereki yauya kwatiri ndoti titaure futi moti musaitaure saka vabereki vanozoziva sei ndo pamuri wrong comment section panguva yakadai panotsvagwa you leave no stone unturned anditi munovhura dombo rese every little information anditi nhasi chaichaiye nhasi chaichaiye guys paita information paita munhu naikatia anorwa nemudzimai mukadzi mudzimai anenge achizivei vabereki handi vabereki vese ava kana inini ndisingazivi ndogona kusasa zvitwa nemwana wangu kuchikoro ini mai handizivi zvitwa nemwana wangu ndosaka chitumirwa matsamba kuchikoro kunzi uyai kuno mwana ita musikanzwa anditi because inini ndiri mai ndisingatoziviwo handimaona isusu tisingatoziviwo vana mai problem zvinonetsa handitika hamubatsiriki problem zimbabwe komiti hamubatsiriki munoda kuti imimi zvamunenge muchinzi zvimboenda saizvo but anyway ini ndazokumbira regerero andika I am sorry kune vabatikana vese I wish them the best anditi I wish them the best kuti vana vawanikwe anditika chete izvo zvatinazvo takawana zvitongoti hazvina basa zvatakapiwa zvinoti hazvina nebasa rese chokwadi chichabuda naye rutendo ndaitumirani wandaiziva rutendo chiyana ndaitumirani wandaiziva ndakangopiwa vanhu vakandipa vasabereki vemwana remember handiti handina kupiwa nevabereki vemwana ndatoona nhasi vabereki vemwana ndatofana ndosaka ndati ed handiti handina kupiwa nevabereki vemwana ndakapiwa nevanhu vekucape town handiti izvo naiwe vimbai ndikwanire ndaramwei wambona ndiri panyai ndikwanirewe ndaramwei handinamboita nyaya iyi kuti ndapindura nyaya ini I was just trying to anti nyaya yanga iri papublic forum nyaya yaka pamanga muriwo imi ndikangotiwo edi handiti
Saka it's not like ndiri kuita nyaya iyi, handisi ndiri kuita nyaya ini. Handisi ndiri kuita nyaya iyi. Ndangotiwo Edi. Say we ungade wangotiwo Edi, ndangotiwo Edi. Handisi kuita nyaya iyi. Denda ndiri kuita nyaya iyi. Ayo avazi andiudza amazondiudzire zvokutaura ndiri kuvabatsira kutsvaga. Handichiona. Avazondiudzire zvokutaura ndiri kuvabatsira kutsvaga. Handisiri ndiri kuvabatsira kutsvaga ini. Ndichijanduksi. Saka chijanduksi ndiye achavabatsira kutsvaga. Saka ndaramwe yapo. Handisi ndaramwa, handina kuramwa ini. Hanzi waite nhasi ndaporonga. Hanzi you be misinterpreted. Yes, Jackie, thank you. Thank you. Rega ndichitosiya. Rega ndichitonyarara nyaya yacho, rega ndichitonyarara. Ndiyo nyaya ndandichikudzai Jackie nchiti ikapera iyi pane nyaya yeCape Town ndiyoyi ndandichikudzai. Ngatichibve tatosiyana hedu nayo panguva ino. Ibatwe nevari kubatwa because pano interpretwa. Pano totointerpretwa zvisizvo. Zvakafanana nevamwe vatoti kwai approach yamaita chakazoda umwe nomwe atona zvakatoipa zvitori wrong. Handiti hanche indatove confused nyangwe neni. Hamunoti approach yanoita ndeipi yakaipa. Handizivi. Kuti approach yanoita yakaipa yamuri kuti approach yamazoita matauriro amaita ini ndo matauriro angu guys munongomaziva. Ndo matauriro angu was only trying to help. Handiti I was only trying to help ne information imi mukunonzi mugoni wepwere ndi asinaye. Handiti konzizve zvakare akazvara sekera muchitende. Hanti vabereki ndizvo zvavanotaura. Mugoni wepwere ndiwo asinaye. Zvinoreva kuti ini nhasi chendikanzi mwana ndingamumurambiri handigari naye handifambi naye ini. Musi handakufonegwa ndine mipa live apa ndichikudza kuti guys ndoda kuti ndakatsamwa ndinoda kurova munhu ndafanirwa kuchikoro kunzwai kwaitika zvakati ndaizviziva ini. Iyi hanchatobudi iyi regai ndibude mairi regai tiedu zvatiri kuita iyi. I was just trying to help anyway but zvisinei vabereki. Sorry henyu kune vabatikana vese comment section. Aiwa let's hope kuti vana vanobatsirikana vanobatwa variko vachawanikwa varipo. Handika let's hope kune vanogona kuvabatsira please kuti vatsvage private investigator. Ngativabatsirei please kuti vawane closure panyaya yevana. Ngativabatsirei. Ngativabatsirei kugotwera hanzi gotwera izo awards yaunoda ndeiwe unoda kuaward yei panyaya dzevana apa. Iwo mangwana wako mwana harashike. Ina handigoni kurashikirwa nemwana mangwana. Ndikauya pano ndinenge muchiexpecta award yei. Handiti kuuya kumhuri yeZimbabwe kuti tibatsirane kutsvaga vana. Kuuya kumhuri yeZimbabwe handiti kuti tibatsirane kana usina zvokutaura nyarara iwe. Award yei yaunotaura panyaya dzekutsvaga kubatsirana semhuri yeZimbabwe. Kuti mumwe anenge akaona something, umwe akaonawo something, umwe akanzwawo something, zvoiswa patable. Handiti zvoiswa patable vanhu votsvaga kutsvaga makona ese, vamwe voenda vakadai, vamwe voenda vakadai, vamwe voenda vakadai. Chikuru kuwanikwa kwevana. Hazvinei neaward izvi. Chikuru kuwanikwa kwevana. Anoona. Saka maybe approach yacho yoyoyo ndo pamwe yakanga ndisingazivi. But anyway guys, kune vabatikana please sorry henyu. Handika kuti zvokutaura ndofunga hamusive pano kana muri vepadairies you should know me by now. Ndandichitongobvunza kuti kana uri mubereki azhinji unochoteerera wonzwa unotsvaga back zvaungosingazivi zvati ko pabuda namai vanhu totizivi nyaya havaizivi asi vari kutaura maincidents akadi rikatidzokere back pane zvavangu vachitaura zviya kunotsvaga kuti ndizvo here. Probably vanogona kuwana answer yavo ipapo. Handimoona. Probably vanogona hanzi I received this post 6 days ago and I posted on my Instagram. Handi muri kuona. Wenoiza kuona iwe goti unoiona epiwe. Iwewo ndiwega unoona ningirikiri. Unoona noisa umasingaioni. Ukuiona epiwe. Nai zvako shailini moyo yewe. That's me. Ini ndo matauriro angu kana uri wepanofana kunge uchitoziva kutoti ini voice ndo zvaritori and haistori noise. But kubatsirana. Mangwana mwana wako anorasika. Mwana wangu ndodzoka ichitaura kuti vasikana ndibatsirei. Munhu adai handizivi. Animaona. Handizivi zvazvoitika palive ndinenge network yakati handizivi chichaitika. But anyway, sorry henyu alright guys. Pakanganisika. Hatiendei kumberi nedzimwe dzatiri kubata. Handiti hatiendei kumberi. Chiregai tikungupai feedback yei yatatifamba nayo iyi. Yatifamba nayo tiri timu iyi. Handitika mai vemwana is now kuHarare. Handitika mai vemwana takavakwidza handiti muziya. Mai vemwana vave kuHarare.
mai vemwana vave kuHarare, vaLivhi vave kuHarare. Saka nditaka kuziva kuti imwe information ndakabata chero timu randochana handina kuvaudza. I didn't tell them the information that I have. Ndichavaudza mai vemwana vachambosorora ndozonyatsochiti bvu totanga back padrawing board ndopata kudzokera kunogara because of izvozvo zvandinazvo izvozvo ndikutaura yedu yatinayo nyaya yaLivhi. Handika ndine information yandinayo isi kutozikama kana netimu randiri kushanda nayo anditi so handina kuvaudza haisati yasvika nguva yekuti ndivaudze. Saka mai vemwana vakwira handika vakakwira vasvika nhasi handika kuZimbabwe ndovarega vozorora handika then tochidzokera back because ndatove nemwe information yekutoti zvandiri kutaura ndichizama kuonesa izvi guys hamusi kuzviunderstanda. I'm saying this because I know what I'm going through handika neimwe nyaya yatinayo maoko handiti ndochimbodzokera kuna mai vemwana nekuda kweimwe information nyuwani yandave nayo hanimaona ndakuchitodzokera futi nekuda kweimwe information yandandinayo hani munoona. Saka ndakumakadzaushara kuti ina handimiri side right master handimiri side remwana vemwana ndakamira pakati pachokwadi kusvikira ndasiwana chokwadi tawana mafacts ndine information handigoni kungoitanga nekungoiti bvu tombodzokera back namai vemwana kuti ndichibvunzawo mibvunzo yezvinhu zvandinazvo vachindipindura ipapo kusvikira ndagutsikana animaona kana vasina iwe Tania mushakwe ndokubloka pano uri kuzvinzwa hapana zera rako pana patinokubloka enda muita zvemasvikiro enyu kwamunoitira uko kumagehena uko pana hapaitwi zvemasvikiro pano ndai munoitira kwamunoitira zvinhu kwamajaira zvemashavi uko pano ndinokubloka ndokubloka pano usauya nezvinhu zvemashavi panapa kwachocho rikwanzai mubhadhira mombe urongwa ndiri type yekuburisa mombe ndichipa munhu mombe ndopa munhu ano mombe dzakutota kubasa rekubira vanhu paFacebook ndopenga unofunga ndiri type yekukwatiswa nezvinhu zvakapusa kudaro ini wacho unondiziva ko kana ndiri svikiro ora kuri kumusha kwangu unoziva sei ndokubloka handibloki vanhu asi ndogona kubloka animaona nongati ndingato no, I'm not sharing the information. I'm not sharing the information as yet. Animona. But nyaya dzakadai guys andiri kuziva kuti dzinoconfusa. Nokuti panouya nyaya dzichitaurwa guys vanhu chokwadi chiripo ndechekuti experience is the best teacher handiti ndine imwe information yekuti pandichabvunza mai vemwana mangwana handichika ndoda kubvunza sei vasina kundipa information iyoyi handi muri kuona ndo zvatichizama kuti tizame kukuonesai kwatichiti tikubatsira imi moti hazvisirizvo mazvitaurirei mazodai saka nyaya dzinowanikwa sei inobuda sei nyaya ndine information yekuti ndakatomirira kuti mangwana ndibvunze ndinai mama ko izvi zvakadai sei musina kundiudza from the word go ndikuzviwa ndezvechokwadi here kana ndezvekunyepa kana zviri zvekunyepa vondiudza kana zviri zvechokwadi ndobvunza kuti kone mhaka yei musina kundipa information because ndakutofunga somehow animona ndakutofunga somehow saka guys panonetsa nyaya idzi imbomirai ndogara ndichikumadhairis epana pamunozviziva imbomirai kutora side munonyara mangwana manzwa imbomirai kutora side kusvikira nyaya yacho yanzi bvu pachena hanzi naJeki ngana on the issue yaLivingstone ndadzidza right ndakakuudzaika ana Jeki madzidza ndikakuudza ndichadzidza zvakawanda gore rino mirai kutora side imingomirirai kuzoziva chokwadi nokuti munonyara mangwana munomhanya nesaidi mugoti yechi mugotuka vari kubatsira ka mangwana mugonyara chokwadi chabuda pachena mugonyara antimanzwa saka kana musingati appreciate njiti vengenya hazvina kuipa handika but kana tichizama kubatsira imbomirai muone kuti tinosvika ino zvinobudira kusaidi kupi hanimaona nokuti chokwadi chiripo ka inenge iri nyaya dzinenge dziri 50-50 ndoda kuudza ichokwadi guys dzinenge dziri 50-50 nyaya idzi animaona dzinenge dziri 50-50 kuti it's either kunochinzi mwana akadisapia zveshuwa kana kuti mwana ariko zveshuwa zvinenge zviri 50-50 mugare makazviziva izvozvo mukaziva papo munobatsirikana exactly rudo nyaya ikabuda pachena andimaona tinobatsirikana
nyaya ikabuda yese mafacts ese akanzi awaridzwa apa chokwadi vanhu vakasati vanzira muchida kubatsirwa zvese zvinoitika chokwadi chinobuda pachena but mukauya neinformation muchiviga imwe information mouya neimwe moholda imwe information hanimaona nyaya chinonetsa ichanonokha ende ichanetsa kusolva hanimaona ichanetsa kusolva mangwana inochaya aiwa kade ndichibvunza mai vemwana ndisingabvunzisa ndakubvunza kapa live uko kuti chine long shot uko we still have a long way to go guys we still have a long way to go hanzi mesetatu vana valusa aiwa mai happy mwana tiri kutsvaga isusu chinangwa chedu inzwai guys chinangwa chedu ndechekuti mwana uyo awanikwe paari toda kuti mwana uyo aitwe inozichi reunite namai vake tikamuwana akadzokera pana mai vake mission accomplished kana pane zvimwe zvinozotagwa kumasure nyika yeZimbabwe yamuona handiti muri kunzwisa handiti nyika yeZimbabwe yamuona kuti ndiye uyu handika mamuona ka mama ndiye kamwana zvizhinji zvozotagwa kumasure chinangwa ndechekuti mai vaitwe reunite nemwana wavo vamire nemwana wavo apa senyaya iri papublic handiti public yona zvichokwadi mwana adi auya ave pana mai vake totangira ipapo antimazviona ndo chinangwa chedu chinenge chiri pesa tinosaidhire kuti hanzi tikusaside running tikutsvaga mwana ende hatisi kuzoluza focus ndosaka muchiona takakuti nezuro garai makagadzirira kuti handiti chete hasati akupa information yakawanda imimi tichakudzai handika probably nokuti right now hasati yanzoziva tingori pakati nepakati kana pane need yekuti tikuzofungwa kuenda kuZimbabwe handika kuti kwendondo search party iya vanoda kuenda vese mogara magadzirira ndofunga iko zvinozvi semamwe madhayari ari panapa akatipowo zvima 25 sita handika kana tikazosvika ipapo that is kana tasvika ipapo hanimaona bhazi hombe riripo nebhasi diki riripo vanoda kuenda voenda handika tonobatsira kana tasvika ipapo muteerere kana nishaura mubatisise kana tichinge tazosvika ipapo hanimaona kana tisinawo kusvika ipapo munenge muchingonzwa pano kuti aiwa paita manew program manew findings akadai munenge muchingozosvinzwa antimaona so ndo zvanachizama kuti ndikuonesei kuti even uko kwaJanux it was not my intention kuti ndiva offende but kune tumwe information tinogona kubuda nevamwe vanhu vasiri tinogona tozobatsira hanimaona tinogona tobatsira kuti vanhu vanoti nai hanimaona tasinambotarisa parikati tasa neangle ishi chokwadi chikazogona kubuda kwakuri kuzama kungovaonesa handiti but ndatadza hangu ndakanganisa kutaura ipapo handitika ndakanganisa hangu ipapo so mondiregererawo handiti mondiregererawo please mondiregererawo handiti hanzi Janux adzoka now you can go munoona ini Janux hanzi adzoka dzedu idzi muchazongodzionawo tiri pano tichifamba nenyaya handiti tinechingozozvionawo tichifamba nenyaya pano tichingoenda takadaro handitika hanzi can come to the camera ndiri murima ndatozvivatira ini tema ndozvandiri kutaura kakuti manje vanhu vanhu vari muconversation vazviunderstandi pakaita munhu anenge achiuya achizobvunza hanzi wakanganisa saka ndati regai nditi sori henyu mufunge ndakanganisa inini hanguko handichatoyi ndiko ndichirega ndichitovata hangu nokuti pangatinetsei hanimaona saka regai ndishinyarara saka guys murira zvakanaka nditi tinenge tichiripo tichiri kufamba nenyaya zvekutodaro handika tichiripo tichiri kufamba I hope vese vana ndaofenda kwaJanux mandiregerera handitika I was just trying to help Violet zvese tinozvifunga zvese izvozvo zvese zvitori mumabhuku edu emanotsi zvirimo mabhuku emanotsi zvirimo. Alright guys, marabo handiti I love you so much. Please pardon me, forgive me. Take care, bye bye.